Makadi mhuri yeZimbabwe, greetings everyone. Pachivhitivhiti chenyu Zim HD apo patinouya zvekare tichikupai nyuzi dzechokwadi, news idzo dziri kupisa muSouthern Africa. Naizvozvo tinodzoka zvekare tichikudzai kuti mutungamiriri weZANU-PF anova Emmerson Mnangagwa vanozviti ndivo president vanozikanwa nekuriga vakumbira Zambian police kuti imise demonstration inoda kuitwa kunyika yeZambia. Naizvozvo mutungamiriri weZimbabwe varatidza kushushikana sezvo ivo vane tumwe tugiraji tavainatwo ikoko, so pasati pazikanwa kuti ivo vachapindurwa kunzi chii kana kuti vacharambidzwa here kuti vanhu vaite demonstration iyoyo. Asi naizvozvo iye mutungamiriri weZimbabwe ndizvo zvinhu zvaatarisira kuti demonstration iri kuda kuitwa kuZambia imire. Ndizvo ari kutira kuda kurwisa, kutira kuda kubraiba, kutira kuda kubuditsa mari. Naizvo muri Zimbabwe mbavha dzakadai dzinofanira kunge dzichiendeswa kujeri kuchikurupi kune nzara yevanhu vane mhosva dzihombe noti havane mhosva diki. Naizvozvo muri Zimbabwe tinokutendai nekuona community mavideos edu zuva nezuva. Thank you for watching this video. Until next time, musakangana kusubscribe nekuti kusubscribe mahara pachivhitivhiti Zim HD.